Ukaona munhu atibata pano pa Tilder Life. It's either kune zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa kana zvinoda kufumurwa. Pamangondiudza nyaya yenyu muchidimu, ndaisa mukategori yenyaya dzinoshamisa uye nezvinotyisa. Amai, inyaya yei yaita kuti munge muchisvika pachirongwa chedu nasunoi? Mungataka kutudzwa nhoroondo yenyu kuti zvakamira sei? Nyaya ndishitsa pano nhasi. Ndakarorwa 1997 nemurume wangu. Tikaita vana vatatu. Pavana vatatu pakararama mumwe chete. Vairwara here? Vaizofa vaberekwa here? Vana vaifa vaberekwa. Ndaiti ndikaenda nemwana akatanga kufa. Ana kurwara. Akango takaona onye mumba. Saka onye dzedze dzanga dziri mbiri. Dzakandishamisa nekuti dzanga dziri dze white. Ndikati onye dzandivhundudza. Mamusina chinja akaora here mumba? Imba yangu nekutarisa kwandiita nekwandinorara nekukwanga kwokuti tingatarisa kuti kunoenda chikafu handa kuzvitarisira. Saka ndakangoti maybe pane something chapinda muno mukandigonzorafira munhu. Ndo zvandakafunga. Saka nguva yandakatsvaira ndakabva ndatsvaira mumbambva ndarasa marara nehonye dziya dziya. Ndichingopedza ipapo ndakanzwa mwana kuchema. Mwana achichema ndakamhanya nemwana kukliniki kwachiremba. Ndasvika kwachiremba. Anga kura sei mwana? Anga ane 3 months. Okay. Ndasvika kwachiremba, chiremba wakanditi mwana wenyu achinja kala kwa pediatrician. Okay. Saka endai naye kuwest end. Ndobva ndaadmitwa kuhospital. Ndaadmitwa kuhospital ndakagaramo 16 days. Anga chinja kala ita kala wat? Anga ita greyish. Saka mwana uya aiti kana ndiri muhospital anotsenga rurimi zvokuita semunhu mukuru. Saka sister vakazviona, sister in charge vakanditi mai chii chiri kuitika pamwana? Ndikati nguva ndino yapanoita kunge paita kakunyarara mwana anotsenga rurimi. Saka vakandivharira maketeni. Vakanditi vharai maketeni mugare mune mwana wenyu muri mega. Nguva iyoyo ivo vakanohwandira. Ndobva vauya ndisingaoni. Ndobva vavhura keteni. Saka ndanga ndiri busy kususudzira mwana ndichiedza kuti asaite zvaanga achiita kutsenga ririmi. Ndobva vaenda. Saka ndaizoscrima sister mhanyai. Ndobva vangoti ano ndiri pano ndaona zvese zviri kuitika. Sister ndobva vanditi mwana usachamuyamwisa bhozi. Ndaiti ndikamuyamwisa mazamhangu anga akubuda ropa. Saka ndobva ndati mwana usachamuyamwisa chiita zvibhodhoro. Aiti akamwa bhodhoro riya riya ukagadzira mukaka chititi. Anochidhonza like ka 2 chapera. Saka kupera achichidya kunwa kungodhonza mukano uyo mukaka obva atoona zvoti like kuti akadhonza kukweva ka 2 bhodhoro ungoti ubva wapera. Sister akati uyu haasi mwana. Ndobva uya baba vamwe vainamata mawadzi. Ndobva vanditi mama musa yamuse mwana. Ndikati ndakanzi nasista ndisati muyamusa zvikanzi it's okay. Vaiva mupostori. Baba ivavo. Saka inini andakunzwisa kuti vairevei. Kusvika mwana uya akafa. Ndobva ndaita umwe mwana. It was 2003. Ndaita mwana uya uya taiti tikapinda naye pagedhi. Aita kunge mwana adzipwa pagedhi rekumba. Saka taiti kana tikasvika nemwana ndikabva naye ku 3 days ndaipinda nepanext door nejirawo. Ndomuita sei? Ndaiti umwa ini ndikaenda nemwana nekuku. Tete hanzvadzi yemurume wangu ndaiva nawo nguva iyoyo ndo vaindibatsira basa. Vaigamuchira mwana. Even tena saka mwana anga singapinde nepagedhi. Saka zvadaro. Alright. Pamakaona achipinda mukapinda nepagedhi oita kudzipwa kana kukachidzwa. Ehe. Alright.
Saka makazotrega try kumisa aitanga kudzipirwa pa gate. Aingoti mukangopinda nai ndakatanga zvinotisa pa 7 days. Bose vana tetichikana nai ku 3 days tozenda nai ku 7 days kudara. Ndopanda ka zvinotisa. Saka patanda kuzenda nai kuti tichidzokera nai ku skero nekudi zvazvisaite kuti tipinde nai. Saka ndakarara ma kwingo yakareba kusvika mwana wefutadi. Anga ne makore akasvika makore manga akafa ne 6 months saka pa 6 months idzodzo maitika na makuya maenda ne pa next door motambidza pa next door mukatambidza ne pa jurawol mwana ha ana problem yanoita ah izvozvo makazvudzwa nani kuti miite zvokuenda ne pa next door zvakaitika next door yangu ino yaina mata postori saka vakambuda kundi ti vandidedze ku church kwao Ndovanangoti haa ini baba kumba kweda avadishu mapostori. Ndovanditi haa but pagidi penya paura zapani shakambu hituwa. Haa sevanu wa musinga ndusu enyi postori. Ndovanangoti sana ngula so wakati sana ngula shiti. Daima na matendu kata haa ini kuna matapostori andi kwa nisi. Mungumu wonga abumi. Saka shwadaro. Ndopo wakandaka zote haa. Ini ndipuendi ya mkuta wala yu ndika pina ni mwana pagidi. Anu itaongese muna akachizwa. Ndopandaka kumbira ndikati no kana ndichienda nemwana wangu hospital ndokumbira kupota nchidi nchimutambidza nepa next door kana muchibuda ndichibuda nekupinda zvese ndozvandaiita well even mukabuda naye nepa gate aikachidzo ehe saka mamwe kuti kutambidza pachiro taita kutambidza nepa gate nepa jira ho saka tagara kusvika mwana uye afa akarwara aingotsenga ririmi senge zvakaita muwacho senge zvakaita muwacho yo Saka zvadaro handina kuti ndifunge ndakangofunga kuti maybe kurwara kuti ndandichiri mudika hangu ndandisina ruzivo rwakanyanya unzwisisa kuti chii chiri kuitika mupenyu hwangu ndagara murume wangu akabva atanga kuti uri kufirwa vabereki vako vari kuuraya vana vangu ndobva atora umwe mukadzi wakati vabereki venyu mimi ehe vari kuuraya vana vake ndobva atora umwe mukadzi Mukadzi vabereka futi vana 2. Ndobva vafa. Vaifa sei. Ah. Vairware. Handia kuziya marwariro ndaisongonzwa amariro. Sho. Okay. Ndobva abva ikoko. Ndobva azotora the other woman yanga akugara nayo. Kwakazo nufira. And akafira. Murume. Ehe. Akarware. Ehe akarwara. Alright, eh. Akarwara saka pakurwara kwaakaita akazonofira kune mumwe mukadzi. Ehe, wechi 3 wanga kugara naye. Anomboita kana 2 months naye zvekudanana ndobva angofa. Shuwi akarwara nei? Ah, pa clinic kadhi vakati meningitis. Ndozvandakaona pa death. Alright. Ehe, ehe. Saka zvadaro ndagara takaenda kumariro. Tikashika tikaviga munhu kupi kumusha kumusha oi makatodaidzwa samaiguru indakadedzwa nana sekuru hanzvadzi dzevana vamweni wangu alright ndovakanditi baba vashaya ndobva ndaenda ndakatobva kubhosi ipapo ndaitengesa tengesa ndobva ndauya mbva ndaenda kumusha ndakasvika bodhi yatova mumba endeti bodhi isati yapinda mumba mota yakabva nebodhi kuno kuHarare. Mai vaiti kumushakabvu. Vaiti haumupindi nasu chamupindi. Muyi mumba medu matakavaka kumusha. Alright, imi nemurume mama vakaimba yenyu. Tanda vakamusha wedu. Okay, saka kumusha kwacheko ndokwakaitirwa mariro. Ndokwakaitirwa mariro. Ndopakaungana vanhu. Ehe. Alright. Saka boxi tasvika pamba. Rakatora almost 4 hours. Richitadza kupinda. Ndizi zvaitika asi mai vaingopopota vachiti waiti haumupindi nasu chamupindi mumba mashi mumba imomo imi maimbokuendera kumusha iko kumusha taienda asi kubva panga pakuita murume wangu zvevakadzi ndanga ndisaenda ndopa makabva mamiro ndamira uye pavakaenda vega vakanonetsana namai vachiti mimi ndimi handizivi kwangu waenda kuti ndimi mukuuraya vana vangu saka vakapikisana vakataudzana mashoko ndihandisipo saka pakuzofa kwavo ndopavainzi nhasi uchamupindi kusvika vakazoita zvechiwanhu vanhu kusvika bhodhi yadi yapinda mumba bhodhi
pakaita pachishona chedu tinoriti mpurwa. Ehe. Wakaonekwa uri kuseri kwa wardrobe. Mune body. Body ya, instead yekuti chakangoni pamuvhunzo. Body yakaiswa mubedroom here, wardrobe yange iri payanga isiri mukicheni. Yange wardrobe iri mubedroom. Body yakaniswa mubedroom haina kuswa mudining. Alright. Kuinda. Ipapo ndo pakandipa mubvunzo. Kure, kwanti body inoiswa mudining mune mune vanhu. Ehe. Body yakaenda mubedroom. Pai. Mubedroom chaimpasi. Oh. Ehe. Saka maiva nemwana anga ari mumudiki. Aingoti icho. Mwana wani. Uve vanhu vanga vari pamariro. Vo vanhu ehe. Ehe. Ndopo vakazoti chichi kumboitika pamwana. Ndopakazo namatwa. Mm-hmm. Ni vamwe vaina matengo tsvuku. Ndovakazoti pane chinhu chiri panapa. Tiri kuti tine body. Body yatova kuserwe. Mm-hmm. Kwe wardrobe. Ndafuti. Ndopa vakatora mpurwa uye vakauraya. Sho. Vauraya mpurwa uya uya panhamo ipapo. Mhm. Muna akanovigwa kwaidzi. Mhm. Saka avigwa. Saka body pange iri mubedroom imomo vanhu vakavanhu vakaungana pai. Mudining. Mudining. Kom bedroom amunani papo. Mamungori nevanhu vo vanga varimo vashoma asi vazhinji prazi. Namwe haina kunyanyita vanhu vakawanda. Yakazoita vanhu vakawanda kwako munhu atovigwa. Alright. Ehe. Mhm. Zvekuti vanhu vazhinji pamba pedu kana pakafiwa vachauyi. Alright. Nezvikonzero. Nokuti murume wangu anga ari gotwe pavamwe vese vanga vapera kufa. Saka veukama wangu asachakuta chi mariro. Saka zvanga ari gotwe. Saka urati ipa akafa muri yese yabva yapera. Tetive kutanga ndova penyu chete. Alright. Vamwe vese 9 vari pasi. Yeish. Vanga vari 10 mba mao. Alright. Ehe. Ehe. Saka zvadaro pakazouya nhumbi dzichibva kumukadzi uya mudiki uya uya. Wechi 3. Kwako yendesa mbatya dzababa. Dzababa. Mhm. Asvika nehembe mai vakapindura kuti Kwenye anga sina kusia hembe. Anga akasia. Alright. Hembe inda andaka indesa kumusha. Opa maka inda kumusha mchenda unamaka vama. Nekapa ndata kura hembe. Ehe. Ndopa. Kwa mkazo ichitu kwa kusina hembe. Anga ashaye mkazo ichitu. Kwa akashaye. Ehe. Hakuna hembe za kasara yu. Kusaziwa. Hapana anose. Ehe. Alright. Ehe. Saka mkazo ichitu kwa kwa hembe. Ni motikari wani. Ndopa. Mote angere murume. Ehe. Ehe. Tantine motikari. Ndobva shika saka iye anga asingade kusiya moto aida kusiya hembe chete. Mhm. Ndobva shika bva burusa mabegi musukura anga kusunditsana ngura anga ari pamba. Mm-hmm. Akati vakaburusa mabegi. Mm-hmm. Saka pakuburusa mabegi vakabva vatadza kunzwisana namai. Mm-hmm. Kuti aunga uine hembe chete. Mm-hmm. Mwana wangu anga ine mudziya inayo. Mm-hmm. Saka uyu akabva vakabva varovana. Fight chaiyo. Murora. Murora naamwe. Naamwene. Ni muzukuru na tete. Yowe. Ndobva hembe dzedza dzoserwa mumota zvichisimba. Mhm. Uyabva mutsa mota ndobva aenda. Pane distance yakano siya mabega aya ehembe. Saka asiya mabega ehembe dzedza akatanga kubiwa. Kusvika vemumara inoti ah makagara panapa. Hembe dzimwana wenyu dzasiwa kuti dzakasiwa ku road dzakasiwa kuma shops kune distance. Mm. Saka vakazotuma vanhu kuti vanonotora hembe dzangu nhongwa nhongwa bvadzadzoswa pamba. Mm. Dzadzoswa pamba hembe dzakanyaya kaenda kwa mambo kuti vaba hembe ndianani wakazikano. Mm. Vanga vakudzitengesa ndobva varipa. Mm-hmm. Mumbe varipa kudaro hembe idzi dzakagara mumba. Mm-hmm. Kubva 2007 muswa 4 April pakafa. Mm-hmm. Murume wangu kusvika nanhasi. Mm-hmm. Dziri mumba 15 years. Yes. Mm-hmm. Saka nguva yese takamboedza kukurukura namai. Mm-hmm. Uye kuzona musvika ndosvika kunoku unenge waremirwa. Yeah. Ndayakamboenda ndaienda nokuti ndandine zvipfuwo. Mm-hmm. Mombe. Mm-hmm. Mbudzi nemushanda yekukoshesa. Mm-hmm. Asi ndakaona kuti kana munhu afa zvinhu zvinoto
Zvinoparara uye unokundwa kana mumwe akasisipo. Eh, ndizvo. Saka ndakabva ndakasira kufunga ndikati achiri nani chi kuseva mwana wangu pane kuda mombe. Ndobva ndasiya. Mombe dzanga dziri 17. Ndobva ndasiya. Saka ndakazoenda ndichita kunyatsonzwisa kuti mombe dziri kufamba sezvi zviri kuitika. Ndakapinda mubedroom ndikaona hembe dzirimo. Kati ah mai hembe dzadza goiwa nanasi. Chikanzi ehe. Ndoda kuti vakaba vaivadi vapedze kuripa. Ndikati ah zvakanaka. Vandadzukira. Ndobva ndaenda futi kumusha. Ndikati ah mai inini hazvisi kundiitira zvakanaka. Ndiri kuona kuti hembe dzingadzigoiwe. Zvakatiitika zvakaitika zvakabiwa zvakatobiwa. Eh ndobva ndatenga chikafu. Ndikatenga doro ngati vanowa madzisahwira vanechekudi chekunwa. Eh mai vakati chienda. It was Wednesday and ikanganu. Saturday ndenge nchigowa hembe. Ndakasiya chikafu zvese zviripo. Ndikati akumbo kundasiya kusina vanhu. Regaindi mhanyi. Zvadaro ndakagara kusvikana nhasi mandona ndiri pano. Hapana hembe yakagoyo. Ende ndakamboti kuna bamukuru mukoma wemurume wangu. Bamukuru ende munotaura namai veimwe imba. Kuti hembe dzigoiwe. Bamukuru vakaenda. Ndikavapa mari yebhazi vakakwira. Vakaenda kumusha vakati ah. Vakafona vari kwakati mai nini. Tasa hembe dzemurume wenyu bvatora mafoto bvanditumira. Zvikanzi muri kuoni ndikati ah hapana chandiri kuona. Zvikanzi mapush neboots. Zviri kuratidza zviri kupfekwa. Saka ina handisi kukwanisa kuzvibata. Nekuti chikonzero ichi bhutsu kana isingapfekwe inooneka kuti haisi kupfekwa. But izvi zviri kuratidza zvine munhu anotopinza bhutsu mumatsoka dzake dzichipfeka ende dzichirongedzwa. Hapana mumwe munhu here wechirume angari pamba ipapa aipfeka. Hapana kana pane twana tucheche. Koiva amai kuti vava singapfeke. Amai vatochembera. Havaoni, havafambi. Havachaoni zvezvizvi. Saka asi hembe dzairadza dzirikupfekwa. Dzirikupfekwa ende paposition yadziri papo. Kubva zvandaidzisiya. Hapana nomutsvaira. Bhoza amai havachaoni. Hapana nomucleaner kana kuti asei. Nedasti radzo dzingori panzvimbo 1 mumachangani bhegi. Asi dzichiratidzwa kuti dzirikupfekwa. Dzirikupfekwa. Sho. Saka bamukuru vadzoka. Ndakambotaura navo. Mwana achindinetsa. Saka ndaifunga kuti maybe musikanzwa yemwana. Asi ndazogara ndakazoona kuti ah zviri kuita mwana handizvo. Uye zvaari kuita ndozvaiita baba vake. Vaiti kubva pandakafirwa ipapo vaiti vakagara pasofa. Vaiti kunge munhu uyo ari kuvawiwa kana kuti ari kudzingwa kuti buda munhu buda munhu. Saka ndozviri kuita mwana. Mwana ari kuita sei? Mwana uyu ane makore mangani? Ane 22. Mukomana musikana? Musikana. Nguva yese ndaiti musikanzwa. Uye zvaanoita zvacho hauzvinzwisise. Anoita sei? Anogona kuti chimwe chakandivhundutsa kuti ndizonyanyodzamisa pfungwa dzangu. Ukatenga murivu means ukadzisa apa anodya dziri mbishi. Saka hanzvadzi yangu akambozvitaura kuti ah mwana wako uyu zvandaona achiita hazvisi normal. Ko mukamubvunza muna ne 22 years anotaura ka anoti chi hapana ndoda kudya nyama mbishi anongoti hapana just like that. Hatori zvinodhaka. Hatori. Even kudya nyama kwacho akatanga grade 3. Isina kubikwa. Isina kubikwa. Yo. Saka ndakati hamwana uyu ari right here. Zvaindinetsa. Alright. Okay. Ndobva ndaenda kuclinic. Ndasvika kuclinic ndakabatsirwa nasister in charge. Ndikatsanonzwa tandoda kuti mwana wangu aende kupsychiatric. Anotariswa pfungwa kuti dziri right here. Vakandipa transfer. Ndikaenda kuparere nyatwa ndikano tarisirwa mwana. Mwana akanzi mwana ari nomo.
Sure. Okay. Saka ndaka enda kuna mfundisi wa ndona mati. Mm-hmm. Ndika tsanangura nyaya yangu. Wakati, mama, zvinongo datina mati. Mm-hmm. Kuna mata, ndiri kuna mati. Asi pari kundiremera ndepe kuti kufunga kwangu inini. Mm-hmm. Andisi kuti mai inini chava amwene mangwana. Mm-hmm. Mai ndimai, chero wakati amwene ndimai. Ndichosho. Asi chiri kundiremera kuti hembe dzi for 15 years. Mm-hmm. Nasi mwana wangu pamba hagari. Mm-hmm. Imba yacho haindinakidze chere nini wacho kugara. Kupi kumba kwa mugere? Yes. Inda. Imba mdeenyu makaivaka ne murume. Ndakaivaka ne murume wangu. Ehe. Unogona kuti zuwa rega rega unaona chirizi chipinda papasi chinotedza domu. Urai. Mangwana unaona the same type yechirizi ichipinda mumba. Pama area ine marize. Zvichingoitika pamba pangu chete. Ndakambofunza my neighbors. Mhm. Wakati atina atisikona zvakadaro. Alright. Saka ndakazoti mumwe musi ndiri kuchirova ndine vamwe sekuru vandinoshanda navo. Mhm. Vakanditi no mwe wechina. Saka pachaka da kundiru achindimhanyisa achidi. Mhm. Chinopfura nemakumbo mangu chichimhanya zvekuti iwe ugaunogona kusara uchidi. Chibvunda. Mhm. Ibva ndatora butsu, ndachirova ndikati aiwa usi chirisi, uri mweya wechina. Mhm. Chidzokera unotaura kuti kweku hakuna nzvimbo yako. Mhm. Ibva ndatora soti ndobandamwaya. Saka ndadaro ndine maroja ndogara nawo. Mhm. Ndembogara nemamwe maroja. Mhm. Akambotaura mwe musi. Chikanzi pamba penyu pane munhu anouya. Saka inini anouya kupi? Pamba pangu. Mm-hmm. Saka inini zvichidaro ndaiva natete vandaigara noveve. Mm-hmm. Anda kuvachinja kuti murume wangu afa. Ehe. Ndakaramba ndina. Ndigara nawo. Saka tete vangu vari muspare. Mm-hmm. Ini ndiri kubva kubedroom. Mm-hmm. Ndakadedzera. Tete tete kumapasti 10 11. Muri kuenda kupi? Tete tete muri kuenda kupi? Vaienda kupi? Munhu andaiona ndaiona kunge ndi tete vari mupassage. But tete vangu vari muspare. Oh. Tete vakabva vavhura dhoo vakati mai guru ndiri muspare. Tikati aiwa musi muspare. Muri kuenda kupi? Pandakanosvika padhoo ndakaona pasina munhu. Ndobva ndazviginuwa. Kuignuwa kwangu semunhu mukuru andakuda kuradza vana pane zvandadi? Zvandaona. Zvandaona. Mm-hmm. Maroja akadaro akandita amai. Mm-hmm. Pane zviri kuitika pamba penyu ndikati kuti hakusi kuti pane zvinongoitikawo. Mm-hmm. But inini mai vauya rimwe gore. Mm-hmm. Varwara. Murume nyanga atofa. Eh. Ndinongoti kana ni vakarwara ndivatora ndovarapisa. Mm-hmm. Anything chaitika ndinongobatsirana. Ndaka vakanditi marovera munoita mwana wenyu munoti mukuru vamwana here. Haasi mwana wa mukuru wa zvimwe zvinhu zvamukutorova izvi. Yowe. Ndopa ndakabata mashoko. Ndobva vanditi maona here mbavha dzanga dzauya. Ndikati handina kudziona. Zvikanzi asi wamhanyiswa. Nababa nemurume wenyu. Yowe. Ndikati sei zvikanzi hapana zvangu ndobva vanyarara. Saka mukuti chikwe. Saka ndagara. Izvezvizvi pamba ukarara especially kuma past 10 11. Mm. Gate zvinovhurwa. Muchirinzwa kuti ndinorinzwa kuti ravhurwa. Ari kiwe. Gate zvedu zvinokiya but zvinovhurwa. Zvekuti ndonzwa kuti gate rangu ravhurwa. Oh. Ende munhu unomunzwa footstep asi kunovhura screen. Hakuna anovhura zvototi ndinotovhura kutomira padhoo ndakatasa pano. Munotobuda munotarisa. Ndinotomira padhoo rangu remain ndichitasa kubuscreen kuti pane munhu ari kupinda. Ende kazhinji kana takuvhara dhoo ndinobvunza kuti pane akupedzera kupinda mumba ngaakechi dhoo. Ende pamba pedu hatina kuwanda. Mm-hmm. Saka ndinobvunza kuti apedzisa kupinda ngaakiye dhoo. Mm-hmm. Asi footstep iyi inofamba yotenderera pamba. Panze mukati. Panze. Sure. Ya tenderera 3 o'clock. Unonzwa futi that footstep inobuda. Saka nditi pane munhu here anomuka pana 3.
Ndova ndabvunza pane munhu wanai wandu karanai. Mhm. Zvanzai mama ndobuda na 5. Ndova ngoti it's okay. Alright. Ndimi mega muri kuzvinzwa here kanti vamwanhu vese vari pamba vari kuzvinzwa. Maroja ari kuzvinzwa. Vanototaura kuti 11 o'clock. Vanonzwa gedhi richivhura. Even pane pakamboita vakauya. Vakatomboda kuti taurei. Ani? Muenzi anga auya. Alright, muenzi wenyu. Wemaroja. Akati apamba penyu panapa. Pane zviri pane zvinoitika pano. Yo. Ba angoti akuseka zvangu. Saka unonyatsoona kuti mararamira andiri kuita andisi kuziya kuti kwandiri kuenda nekwandiri kubva ndekupi. Alright. Zvegedhi izvo zvakatanga rini. Zvine nguva yakareba zvakadi. Zvine nguva. Tutaura nezvemakore mangani murume wenyu ane 15 years akafa. Zvinoitika pamba paipai. Panitika mashiripita akasiyana siyana. Yowe. Yekuti vakakutadza ne uyu mukana. Vanokitira zvimwe. Zvokuti ndaigona kunzwa pamusoro pemba. Mhm. Panorira imwe sound every day. Usiku. Usiku. Endi senge fanika chi. Panita kunge pari kandwa dombo kana kuti pane chimwe chinhu chinongoti ko. Every day kusvika mumwe muroja futi ndakagara naye almost 5 years. Ndobva ndisa munombonzwa sound iri panze apa ndikati ha chero ndikazvinzwa nekuti handina simba. Sa- kwa amai makambodzo ndozviri kuitika pamba pe. Amai ndakaenda kumba. Mhm. In fact iwo vanonzi vanowanzouya kumba. Mhm. Paka kana ndikuti pane zvekuti kana Christmas tinovadedza. Vanotouya kuno. Ehe, tinovadedza kuti uyai. Mhm. Saka ndakavaudza vakati ah ndezve usiku. Usazviterera. Ndobva ndamboenda kumusha. Kune murora wamai. Mhm. Anova ng'anga. Yo. Ehe. Mwana we mwana wavakashaya. Mukadzi wehanzvadzi yako. Mukadzi wehanzvadzi ng'anga. Ng'anga. Alright. Ndobva ndaenda ndikati mbuya inini kumba handisugara zvakanaka. Mhm. Ndobva tada kuedza kuita se secret inini nambuya vaya. Mhm. Ndobva ndavasira mari yebhasi. Mhm. Mbuya ndobva vatira kuno kwarara. Vasvika vakati ndisati ndadya kana kugeza. Ndoda kutanga ndaita zvipano. Vakasvikirwa nemudzimu wavo. Vakati muzukuru zvakaitwa natete pana pandaita mudiki. Handishikwanisi ndinofa. Yo. Ndobva ndabva ipapo. Ndobva ndaenda kumusha. Edwe. Ndasvika kumusha ndakaenda kune shamwari yamai. Mhm. Anorapa futi. Ndobva ndatsanangura nyaya yangu. Vakatanga ndokunditsanangura vakati murora iisha mwari yangu. Hei. Andigoni kubata zvakaisiya. Saka ndabva ndaita pakati. Nekuti mai izvezvi zvikuru kuti inini ndamuka ndakafa. Noti mai vachembera ndingati munhu unomujaja kuti anofa. Asi ndatarisa kuti mwana wangu kunzi ndamuka ndakafa nhasi zvichazovei. Ndiye anozotambura. Achatambura kupfuura zvandiri kuita. Uye even mai vacho kuri kunzi vamuka vakafa hembe idzi dziri mumba. Indiri kutarisa ndiri kunyatsoona kuti maitikira zviri kuita ndichitarisa nekuongorora. Nekutaura neve mweya vari kunzi mai vanodeketera pahembe. Womutsa mwana wakamuka achida kuvarwisa anoti enda kumwana wako. Ouya kumwana. Ouya kumwana. Angasina vamwe vane here kune vamwe vakadzi 2 here? Vaifa vese. Saka uyu ndiega mpenyu. Ndiega mpenyu. Ehe. Saka zvadaro mwana uya uya pandogara naye. Murume wandashanda naye wandanga ndataudzana naye ndiyakazonditera kuofisi kwangu. Akanditi no. Mothers, problem ya minayo. Muri kuti munogara nemwana wenyu kumba. Mwana wenyu hasi mwana wenyu. Mwana wenyu is almost a deceased. Mwana akafa kudhara.
but mweya uri kushanda paari ndiwa baba wake zvekuti makagarisana murume nemukadzi saka hamuwirirani mumba ndosaka ndazonyatsogaya ndikati ah inini ningararame sei nemurume wandisiri kuona indiri kuti mwana iye ari murume and afuti and even voice rake akataura ari mune other room munototiza kana muchiziva kuti babo epano vakafa muchiwaziva motofunga ndi munofunga kuti ndivo cherakataura ari kuseri kwemba munototi ah antaura ne voice ra babo wake antaura ne voice ra babo wake always here kampani munguva yaanochinja voice ah nguva zhinji ishoma nguva yaanoshandisa voice rake but nguva zhinji unonzwa kuti I voice ra babo wake Ari kuite ari kuenda kuchikoro here akaroorwa here ari kuita nezvechimwana mwana uyu kuti aroorwe handitarisiri kuti angaroorwa nemaitiro ake ko chikoro akagumira pe akagumira form 4 asa ari kuita nezvechim life yake apana anongobuda anongofamba kuti kana muchita anobuda muri kureve anobuda chiende pi se tikana tiri kudya pa table muri tu tiri tu anongosimuka soto futi ari kunochera mvura panze kana kuti ari kunotora mvura ku fridge kutobuda ikoko oende pi anogona kusvika kana gweru ah kana blow wayo zvekuti achifamba ne handizi kuti marani iwana kupi ende imimi chere imimi akakumbira imari munomba ah Atore mari yenyu. Atori. Mari yangu atori. Ha. Ya. Yeah. Ende kwa anoenda kwacho dzimwe nguva unomutevera. Unonzwa moyo kurwadza hotera anozofona iko kashupika. Anenge ane phone. Anokumbira phone. Motevera. Ndotevera. Monotora. Ndosvika iko kunoona pamwe achigara mukarumu kekuti unotya achigara chitei achibhadharwa nani anenge atova nemunhu wakugara naye ikoko whether murume mukadzi murume mukadzi whoever hasiko abhuzwe kuti ndita kuabhuzwa handifungi anongosvika pamba pevanhu ototanga kugara aiwa kapari kugara nemurume murume yasiko muabhuzwe here varodanana here zvezvifamba sei ipapo pakuti taure ndinzwisise kuti kuvarume anozvifambisa sei handizivi asi chaanoita okay saka paanodzoka pamba anotaura kuti asvika sei kana kugweru kana kublawayo ende paenda ikoko angachita nezvechi zvinoita kunge munhu uyo asina kwaakambofamba kunge anga ari panapa nezuro zvokuti kana imimi wacho kuti mumubvunze kuti wakambofamba sei chii chakaitika kana kuti wakabva sei pano uye anobuda nehembe 1 anoneta gora riko unomona chikumbira hembe maraini ushe kuti zvii zviri kuitika maari paanenge asipa apa mune musina stress here kuti manje zvino mwana ari papa ari kuitei stress unenge uinayo hesh unotopererwa nepfungwa kuti zvichazovei mangwana ende pandiri kutarisa mwana uyu kuti ari 1 kumba kwababa wake vese vakapera kufa ndiye ega ndiye ega imwe imba iri ini ndichiroorwa handisa kumbobvata nyanyodyidzana nayo nekuti mai vakagara vakanetsana nehama dzemurume wavo saka takangoroorwa ndobva ndagara kwamwene wangu ndobva taiswa kumusha kwavo iwa mai saka murume wanga akurira kwana sekuru isu bva tangoroorwa obva tagara tiri mumakumanani kwana sekuru saka vekudzinza rake chaiwo kuti even kumuviga chero vanhu vese vaifa avaiuya kusvika ndazoedza kutaura nawo chikuti makadii makadi tiedza kutaura nokwasisana but iye anga afa saka ya yeah. Ko pane vana baba munina na baba mukuru ana tete vese vakafa vava nevana here hapana akasiya mwana vaifa nevana vavo nevakadzi wavo vese hapana akasiya mwana saka murutaura kuti padzinza rese rekumusha kwemurumwenyu wenyu mwana ndiyega aripo ndiyega aripo ndiye muzukuru vana tete vana bamukuru hapana mwana hapana mwana akasiwa kunze kwevana vatete vana vevana vatete
kuzukuru wedzinza iri ndiye ega musukuru vaiti bamukuru akafa vanofa ivo nevana vavo nemudzimai wavo. Alright. Mati imimi every day 11 o'clock munonzwa gedhi richivhura. Mhm. 3 o'clock munonzwa gedhi richivhara. Mhm. Pakati apa muri kukotsira here. Ini ndirari nekufunga kuti upenyu handiri kurarama uchave. Aiwa, panduda kuenda 11 to 3 hapana pa muri kubatwa nehope here, hapana pa murunzwa munhu achipinda mbedroom menyu here. Ipapo apo ndine 2 days nakaita kunge munhu ye ada kuto vhiringika zvokuti ndaimhanyira ndirikunzwa ndironzwa mamwe masounds but zvimwe zvachoneta ngo rikuzviginowa zvokuti kazhinji chiri kundinyumwisa ndikarara bedroom angu ndovhara do asi kazhinji ndona do rangu rakafurwa pamwe ari kupinda mbamemo saka pamwe ari kupinda murume saka zvinondiremera kuti inda vhara do bose fridge andikii ndinongovhara kumadimboki andiya kumboita pfungwa yekukiya ndinoita noise yefridge inoita noise saka ndiroti again vhare dhore mukicheni dhore mudining mune mafridge mese saka asi ndichimuka kuseni andinoa ndakataura naye ndinoona dhore rangu rakavhurwa saka ndakati asi ndindasiya ndakashama but kana ndakurara ndinoavhoida fridge kuti dzisandikanganisa kudi kurara. Mwana wenyu anorinzwawo here geti? Mwana wangu ane zvakawanda zvaanototaura. Anotiche. Anoti mama kana ndakagara pano ndinonzwa nechinzi bva pano ibva pano ibva pano. Mudzive dzangu. Hey, relationship yenyu nemwana unyirise munhu akasununguka here kutaura nemi zvese zvine zvichiitika mulife yake. Ya dzimwe nguva anosununguka. Okay. Dzimwe nguva mwana wewe kuti haratidze kugumbuka, haratidze kuti akabatikana. Ehe. Ya. Mvunzo wangu kupedzesera munona mata here. Ehe. Chaizvo chaizvo. Ndinona mata. Musati marara munona mata. Ehe. Bible renyu munenge muinaro. Ehe. All right. Saka muruda kuti chii kumhuri yeZimbabwe musati mabuda muno mustudio? Ini kumhuri yeZimbabwe ndiri kukumbira kuti ndibetserwe kuti ndingataure sei namai vandinzwisise kuti hembe dzigovewe pamwe ndokuri kubva. Saka imi muri kufunga kuti hembe dzikagovewa muri kufunga kuti problem inopera? Kufunga kwangu kuti maybe hembe idzi ndo dziri kukonzesa kuti mwana wangu adzungairi nekuti mararamira andiri kuita nemwana haasi kundiitira zvakanaka. Ya. Sana njiti dei kuri kuti ndawana munhu anondibetsera kuti hembe dzigowiwe uye mwana wangu ave mwana. Nekuti handingati ndine mwana izvezvi zvikuona mwana achidya nyama mbishi haasi mwana. Anongobuda ongofamba. Anongofamba hakuoneki. Anogona kuita kana 1 week asina kugeza. Aripo pamba pacho toti munhu ane 22 years atori madrugs here atori munoziva kubva grade 3 wakangodaro bva grade 3 kuchikora igone kuchikora igone kuchikora aigone kwaiko zvino ari kuite mukamutsvagira zvokuita ari kuite hana kana course yari kuite ndakamuitisa zvesewing ehe akati handisi kuzvida makambomubvunza kuti anodei anzi ndoda kuita zvekubheka makeke. Munomendesa zvikoro zvekubika? Yes. Zviriko hope. Asi nguva yokuti umuti ita anogona kugara pana pa 2 days ndabhadhara mari. Iko kwandinobata-bata ikoko ndakamuti huya uite zvinoita vamwe vanhu wekuti anotoya nemwana wake muchibatsirana iwo ukabudawo munhu anenge achida chinhu anoyaona chii anosara mweme agarimu. Yeah. Okay. Vedweka inyaya inotyisa. Can you imagine every day unonzwa gedhi richivhurika na 11 o'clock 3 o'clock unonzwa gedhi rakuvhara munhu akubuda. Amaika ndakutyai ende makasimba zveshuwa ende muchirara shuwa kudzikotsira kuziva kuti munhu apinda munhu ari panza apari kutenderera muri kumuka muri kuona dhore pabedroom rakavhurwa. Ya, zvakatooma.
Saka muruda vanhu vanokubatsirai kuti kuconvince amai kuti vagove hembe and then kopa problem yekumba yemunhu ari kuya every day na 11 achibuda na 3 moda tiche ndoda kuti kana kuri mweyo murume wangu kana pane zviri kuiti zvakaitwa kana kwa murudi utengese hembe mutengei Zvese izvozvo zviri munzira asi manje kana uchi une situation yakadongona kutengesa onyura opesera usisina chawakabata kutengesa onyura sekuti otengesa unotenga imwe imba nyakatombo patama makatama mukaenda ndikamboenda kunoroja bva zvadi ndobva ndadzoka makadzokere ndakaona kuti mararamira ndiri kuita kwandegara kwacho kwaiwa Alright, kopa pamakatama pamba pakasarani. Ndakanga ndaisa maroja. Sa maroja aiti chianga gerese. Ndova iso totaura zvimwe zvacho zvaitika pamba. Zvaingoramba zvichi. Zvairamba zvichingoitika. Imatama. Ndatama. Yo. Saka zviruda pamba. Zvakaoma. Right. So vari kudawo kubatsira mai gumbo. Namba dzavo idzi. 0716-854-700. 0716-854-700. Amai gumbo ka, tinovimba kuti tichakwadzwa tiwane vanokubatsirai handiti.